vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tatsoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. So pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ivo vainge vakanyora message yavo sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostirawo nyaya yangu. Zvinowanzo kuitika muupenyu ndezvekuti paya kana ukaona munhu achifamba kana kuti achidriva motikari unotofungidzira kuti upenyu hwake huri perfect. Dai kwanga kuri kunzi Mwari vainge vakaisa tumwa TV kugotsi kwedu uko, vamwe vedu kunyange tichitofamba nemotikari dzakanaka maitosvika pakutotinzwira tsitsi nekuda kwezvinorema zvatakatakura muhana dzedu. Mukoma, ndakati ndateerera imwe episode so nevamwe vanzvadzi vainge vachiti mushure mekunge vauya kuno kuSouth Africa vakabva vazotengeswa neimwe amai yavo, avo vainge vachiti muzukuru waamai wavo ainge achivatengesa kune vamwe vanhurume. Mukoma, neniwo ndine confession yangu. Ini zvangu handina kutengeswa as such, but ndoda kungokupaiwo kashort story kangu. Nyaya yangu mukoma yakamira sekudai. So mumhuri mandakazvarirwa inini mainge muine barika. Baba vedu vainge vaine barika, vaiva nevakadzi vavo vaviri, ende amai vangu inini ndo vainge vari mukadzi mudiki pabarika iroro, ende vakabva vazongozvara inini chete ndiri 1. Amai vangu handitombozivi kana kurangarira chiso chavo because amai vangu vakafa pavainge vachindizvara inini. So zvichitaurwa zvinonzi mushure mekunge amai vangu vashayika, hanzi nzira dzacho dzavakafa nadzo hadzina kufadza hama dzavo. Saka pakabva pazoitika ruvengo urwo rwakaitika pakati pababa vangu nehama dzaamai vangu, ndokubva vazoramwirana. Hanzi hama dzaamai vangu dzakabva dzazouya ndokubva dzazondiramwira pamusha baba vangu pandainge ndichitori kacheche chaiko, ende ivo baba vakabva vazokumbira mudzimai wavo mukuru kuti iye ange achizondichengeta. Saka ndo vandakangokurawo ndichingoti amai vangu amai vangu. Ndakazoti ndati kurei ndo pandakabva ndazotanga kunzwa kuti avo vandainge ndichifungidzira kuti ndo vainge vari amai vangu vainge vasitombori amai vangu zvachose. Ndakabatikana ndikarwadziwa apo ndainge ndava kuchitanga kuzvibvunza mibvunzo yakawandisisa kuti zvino amai vangu nehama dzaamai vangu ndichakwanisa kuti ndinge ndichizovaziviswa nani, because ivo baba vakabva vati ava ndo amai vako, vachinongedzera vaya amai guru vacho vandainge ndichingofungidzira kuti ndo amai vangu. Zvikabva zvangonzi ndo vakakuchengeta, saka unofanira kuziva kuti ndo amai vako. Asi mukoma, mabatirwo acho andainge ndava kuita zvekare kana ndikarangarira mabatirwo acho andakakura ndichingoitwa ndega, ndinokwanisa kuona kuti ndainge ndiri mwana. Asi dai kwanga kuri kunzi ndainge ndiri munhu mukuru, ndingadai ndakakasika kurizina ndeka kuti munhu uyu haasi mubereki wangu. Zvadaro mukoma, takati takura kudaro, then dangwe raamai guru iro rainge ratouya kuno kuSouth Africa. Rakati rauya kuno kuSouth Africa ndokubva mukoma vabva vatowana mukana, vakabva vatowanawo chitupa chemuno muSouth Africa mushure mekunge varoora umwe mukadzi wemuno muSouth Africa. Nanhasi uno ivo banguru ava vane madzimai avo maviri, 1 wekuZimbabwe then ne1 iyeye mai guru vemuno muSouth Africa. Saka zvadaro vakabva vazotanga kutora vanin'ina vavo vose avo vainge vari kuZimbabwe kuti vange vachiuya kuzoshanda muno muSouth Africa. Inini mukoma ndakabva ndazongonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizogara ndichichengeta pamusha. Ndainge ndatongovawo mukomana wemombe, ende ndainge ndava kutongorarama nekukanyira vanhu nekurovera vanhu zvetina, because ivo mukoma mari yacho yavainge vachindipa yainge iri shomanana, ende nguva zhinji ndaiti kana mari yaiya ikauya yaibva yazongogamuchirwa naamai guru. Amai guru vaibva vazongoti mari yako ndikuda kukuchengetera kuti unge uchizodzokera kuchikoro. Mari iyo yomukoma yakazongorova. I think kuti mari yangu yakanyudzwa naamai guru inotosvika kuma $260 mushure mekunge ndavaudza kuti
ndainge ndichida kutorawo license ndokubva vati iwewo haugone kuchengeta mari. Saka vakabva vazotaura namukoma vakabva vati saka mari yake mukomana ndichange ndichizongokupai imimi mai, then mubva mazomuchengetera kana yakwana obva azoenda kunotora license. Ende muone mukoma ndinotoita like munhu ainge akambonyumwa, because ndainge ndakatombovaudza ivo amai guru kuti madii matanga mandipa shomanana mari nditange ndanoita provisional first, then ndinenge ndichitodzidzira kudriver kuitira kuti zvinge zvichizondiitira nani. But vakabva vati no, ndikuda kuti mari yelicense itange yakwana, because kwainge kuchinzi kuti inini ndinge ndichitora license from provisional zvese nemalessons nekuzonotora class 2 painge pachidiwa at least $600. Saka vakabva vati ndichazoti kana mari yakwana obva wachizotanga kufambira nyaya dzeprovisional. At that time mukoma ndakati ndavachengetesa mari yose iyo yavainge vachipiwa namukoma, mari ikabva yazongonyutswa. Saka mari pandakaona kuti yainge yanyutswa ndakabva ndazongotanga kungodhimanda mari yangu kudzamara ivo vazoita plan namukoma yekuti inini ndinge ndichizouya kuno kuSouth Africa. Asi pose apa pandainge ndiri kuZimbabwe mukoma zvinhuwo zvekuti zvainge zvava kutondinetsa, because ndakati ndatanga kutarisa madzishamwari angu waitonzwa zvichitonzi ningi ametisa mwana wekwakati, ningi atizisa mwana wekwakati. Ende inini mukoma yes ndainge nditori nevasikana vangu vandainge ndichidanana navo, but hapana kana wani zvake ainge achimboya kwandiri kunyange kutongondinyepera achindiudza kuti ndine pamuviri pako. Saka zvinhu zvekuti ndakatongogara ndiine doubting Thomas kuti why is it kusina kana munhu anombodzokawo kwandiri after ndabva mukudanana naye achingondiudzawo kuti ndabatira pamuviri pako. Ndakazoti ndauya kuno kuSouth Africa mukoma ndakabva ndazotanga kuzongodana nawo nevamwewo vakadzi vandainge ndichingosangana navo muno muSouth Africa. Asi still mukoma mibvunzo yandainge ndava kungosangana nayo ndiyoyo yekungobvunzwa kuti iwewe unorevesa here kuti hauna kana kumbogara wakwanisa kuita umwana kana kungomitisa kunyange munhu wani zvake. At that time mukoma pandakazouya kuno kuSouth Africa ndainge ndava ne33 years. Right now mukoma ndava ne36 years, and right now that I am 36 years old hapana kana munhu akamboya kwandiri achinditi iwewe neni takaita mwana. Zvinhu zvekuti zvinongogara zvichingondishungurudza mukoma. Ndakazoti ndava kuda kutanga kufambira nyaya dzangu ndo pandakabva ndasangana neumwewo murume, but murume uyu ndiwe chichawa, so akabva anditi mukoma wangu anzi mukoma wangu akaromba neni. Mushure mekunge auya muno muSouth Africa anzi akabva azoenda kumaZulu kuDurban uko ndo kwaakabva azonopiwa chikwambo chake. Saka chainge chichida murume nekuti chikwambo chake chainge chiri chechikadzi. Saka hanzi chikwambo ichi chakabva chazoitwa kuti chinge chichizova mukadzi wangu, and process yacho yakaitwa mukoma hanzi yakamira sekudai. So hanzi mukoma wangu akabva azonzi aifanira kuti ange achizotenga mbudzi iyi kwainge kuchidiwa mbudzi tema. Mushure mekunge mukoma vatenga mbudzi iya tema ndokubva vazovhiya mbudzi iya, but mavhiyirwo acho ayakaitwa mukoma havana kuivhiya in the natural way. Hanzi vakaisungirira pamuti. Mushure mekunge vaisungirira pamuti ariko kumba kwen'anga iyoyo ndokubva azopiwa banga. Mukoma vakati vapiwa banga ndokubva vazonzi vange vachicheka mabhora embudzi iya. Mushure mekunge vacheka mabhora embudzi iya ndokubva mabhora aya azotorwa nen'anga iya ndokubva azochigadzirwa. Saka mbudzi iya hanzi ndo mavhiyirwo acho ayakazoitwa. Nyama yacho haina kana kumbogara yadyiwa. Nyama yacho hanzi vakangoitakura nemotikari yamukoma ndokubva vazongonoisiya mugomo kusazozivikanwa kuti nyama iyi yembudzi yavakanorasirira mugomo yakazodyiwa nei.
chavakangochengeta pambudzi iyi hanzi mabhora embudzi iyoyo, ende hanzi mabhora iwawo arimo mubedroom mamukoma vangu, ndo avanoshandisa pose pavanenge vachiita mabusiness deals avo, because mukoma ava munhu wekutoti vatori nemataxis avo akawandisisa. Ndisingadi zvangu kutaura maroots aano-operata ari mataxis acho iwawo. Saka mabhora aya avo ari kunzi anogara mubedroom ramukoma vangu, hanzi anogara ari mune kamwe kadhishi aka hanzi kanogara kakazara ropa, but ropa racho rinenge rakazangana nemasperms angu, because hanzi chikwambo chavo chiya pachinouya chichisangana neni. Ende zveshuwa mukoma nditori munhu wekuti handipedzi about 3 days ndisina kumbogara ndarota, ende kana ndarota ndinenge ndichitoita bonde, but mukadzi uyu wandinenge ndichiita bonde naye anenge ari mutsvuku achiita kunge murungu, like kuswera kwanezuro mukoma. Ndakarota ndiri pane imwe nzvimbo yandisingazivi, but ndakati ndiripo panzvimbo paya painge paine vamwe vanhu vairakidza kuti vanhu ava ihama dzangu dzekudharadhara, dzakasorarama kudharadhara ndokubva dzazoshayika. Hama dzangu idzi dzairakidzira kuti idzo dzainge dzichirwadziwa neizvo zvainge zvichiitika pandiri, asi kuti dzinge dzichindinunura dzainge dzichirakidza kuti dzainge dzisingakwanisi, because paiva neimwe tambo iyi yairakidza kuti yainge yakaisa a division between idzo hama dzangu neni. Tambo iyi yainge ichibva mudenga kumakore chaiko ichinopinda muvhu, ichirakidza kuti yainge yakatodivhaidha kuti ivo vasakwanisa kuuya munyika ino yatinorarama. So hama dzangu idzi dzainge dzakangonditarisa, vainge vakangotaridza uso hwavo pasi vasingadi kutarisana neni, because vainge vachirwadziwa neizvo zvandainge ndichisangana nazvo. Ndakati ndakamira kudaro ndopa ndakabva ndazoona mukadzi uyo wandati ndinogara ndichingorota ndichiita bonde naye, ndokubva azouya akabva andibata akabva ati, iwe uri kutsvakei pano, waunzwa pano? Akabva ati, ko iwe wazosvika sei kuno, waunzwa naniko kuno? Hande ngatidzokerei. Ndokubva tatodzokera, ndopa ndakabva ndapepuka. Ndakati ndichingonopepuka mukoma ndokubva ndatoona kutoti zvidya zvangu zvose izvi zvainge zvakatozara neurume, zvichitorakidza kuti ndainge ndabva mukusangana pabonde nemunhukadzi. So mukoma ndo upenyu hwangu ihwohwo hwandiri kurarama. Saka muchawa uyo akambozamawo kuti ange achindibatsira, akabva azoti kwandiri chidhishi ichocho chine mabhora awo akatorwa pambudzi iyo yavakanzi vaifanira kuti vange vachiuraya. Chidhishi ichocho chinogara chakazara ropa rinenge rakazangana neurume hwangu. Saka urume ndohuya wekuti ndinoti paya pandinenge ndamuka ndobva ndaona kuti panapa zvaitika, ndatobva mukutosangana nechikwambo. Hanzi chikwambo chiya chinotora masperms aya chobva chazonoisa muchidhishi muya, then ropa riya ririmo muchidhishi imomo hanzi iropa rinoita kuti mabhora aya agare ari fresh. Ende muchawa uya akabva ati, ndaona very soon dzinza rekwenyu rapukutwa, ndaona vanhu vafa, because ropa iri ririmo mudhishi imomo rinogara riri fresh, rinoita kuti mabhora aya asaora, arambe achingoita sekunge achiri pambudzi inorarama. Hanzi ropa riripo, munhu akatochekereswa, munhu iyeye akachekereswa, hanzi mutorwa. Saka pachazogwamba ropa rake panenge pava kuzodiwa ropa rinobva kumunhu uyo anenge achekereswa ari munhu wekudzinza rekwedu. So mukoma muchawa uya zvino mari yaakabva azondichaja, akandichaja mari yakawandisa, because iye akabva ati kuti ange achizoputsa miko idzodzo ari kuda 75,000 rands. Zvino imari yakawandisisa, ende akati yose anoida iri cash. Mari yacho mukoma kwekuti ndinge ndichiiwana anditomborina. Kushanda hongu ndinoshanda, ende sezvandakuudzai kuti ndakangoti ndangosvikawo kuno kuSouth Africa, mukoma vakabva vatondiitirawo plan kuti ndinge ndichizowanawo chitupa chemuno. Ndakabva ndazongoitawo marriage neumwe mukadzi wemuno muSouth Africa, mwana hatitomborina. Ende marriage yacho inorwadza pakuti wacho uyo akazova mukadzi wangu handikwanise kana kumukontrola. Kana ndikada kumukontrola anobva andithreatena kuti ndinoenda kucourt
ndobva ndanoita divorce. Munhu wekuti it is a party after party, and chinondirwadza ndechekuti ivo mukoma wangu, mukadzi wavo wavakawana, munhu wekuti ane hunhu wakanakisisa, anotoenda kuchechi, but ivo vakabva vazondisarudzira munhu anofarira kuita zvekuenda mumabhawa, kuita zvaanoda, like izvezvezvi hatichatomboshare the same room. Iye ava kutongoita zvemaboyfriends ake, iniwo nekurwadziswa plus nekudawo kuzama kutsvaka vana, ndava kungoitawo magirlfriends angu nekusaidi. Zvinoitika mumba mukoma zvinhu zvekuti zvinopisa tsetse. Iye zvake haana zvivindi zvekuti ange achizopinza zvikomba zvake pamba, but sometimes unotomuona achitobuda mushure mekunge areceiva a phone call yaunotoona kutoti ichi chikomba chake chamufonera. Chaakangogarira pandiri inhau yekuti mukoma wangu vanomuchengeta ende vanomuchengetera nevana vake vaainavo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi zvakangoma hazvo vedu we, hanzi mushure mekunge ndazoya kuno kuSouth Africa, mukoma vakabva vazonditsvakira mukadzi, ende mukadzi wacho haana kana control, anoita zvaanoda, anotoya achitopikwa up nemaboyfriends pamba.